Welcome guys, this is Titiberi Connect. Nasi tina Mary Chiwenga. Wachema tsume wakuri inoti tambudzi kuzvarira pavanhu hunzi mutandirwi imbwa. Mary waunza nyaya yake kusocial media patsamba yake iyo yaanyora achinyorera aimbova murume wake General Chiwenga, achichema maererano nekusaona vana vake. Wachema akati kuona vana at least that's what she wants the most. Wanyora nyaya yake akati Mary at 40 achiti upenyu hausi kumufambira zvakanaka uye utano hwake achema akati haunaomira zvakanaka. Wanga uchichema achiti haana mari yekuti akwanise kuvafunda madhokta emuno muZimbabwe chaimo. Chema achiti murume wake ari kutora mari dzinosvisa kubhanga muCBZ achikwatisa kunorapwa kunze kwenyika kunana India, asi iye haasi kutokwanisa kurapwa kunyange muno muZimbabwe nokuti haana mari yacho. Zvino vanhu paFacebook vanga vachiratidza tsitsi vazhinji vacho vanga vachiratidza sokuti zvamuwana pane zvaari kusangana. Vazhinji vanga vachiti zvamuwana vachiti tsitsi vangatoita nevana vari kushungurudzwa, asi Arisa Mary vati iye ava kukohwa zvaakadyara. Saka tipewo mafungiro enyu mucomment section.